ndakanga ndangozvabwa ndongokurira musha wako zvamaprofita nen'anga ko pane chataigona kuita here tisina kufungaidza kana kukukitidza mushonga kana kumwa mvura dzemutemo. Taiva tausiku hwose tichikukitidza kudzinga kamamhepo nokutsigisa musha, iwo musha wamapango wakanga usina kana negoni. Taivhara nesanga ko hantairiwa here nehama dzekwababa bamunini kana bamukuru ndo vaiva nemusha wanga una mazenizvi uyezve vakanga vaine ngoro saka ndo vaitiroya vana vavo vaigona chikoro izvo tisingachigoni saka taataudzwa kuti njere zedu dzakatogwa dzikapuwa vana ivavo saka nechikoro takanga tadosiwa zvino vabereki vakaenda nyika dzimu kusina unodzoka sare tangova pamusha paya tangoshiti vava takakondinya nelegasi kaya maprofita nen'anga ko hando zvatakadzidza kubva kuvakuru vedu ndo vatakanga tongotevedza ruvengo guya gwakanga gwawedzera tatachirimirana kumugano ko handi atadoudzwa ndo vaurai vabereki vaiti mukamuhwa here muprofita wacho achidzidandaura idzo ndimi akati bibosta mukati wamazamba rafidha kanga fura yatina mafeti kuku one time wanjona jona mambo zvaita sei mukati meshadenga denga baba taura ineni rivon try zvakanaka zvakadero waimubhilivha akati ndaratidza chigacho rufu ndaura murume murefu refu mutete mupfupi waibva wadoona vision variwo bamunini nabamukuru kuti ava ndio vatipedza hapana chamuchabata mukati mokurarama nonontaura unoti hoti yavo yanga kakota yazvidhivanisa yauyawo usiku yotsigisa kamusha iwo yakanguva yatsigisa kubva tichikura hamino zvii zvairamba zvichitsigisa nezvipfuwo zvakanga zvapera kuti tsva tichipakayo maprofita nen'anga yaitika yotaura iyo n'anga yacho zvabva kunyika dzino ikati tsakapotsa tsakapiringwa nedanda guru kwati manyanga natombizana hai dzika dzokandwa pasi hakatadziya dzakataradire kwabamunini waibva wadongogutsikana kuti awongo wonaro ndo uri kuti roya ndo watipedza zvo veduwe zvino makanda akanga asingachahwiri kana mafuta kwashizve kuhanda atongorarama nemuchacha neboro wasina kana mafuta nenyama taizivepo kuti tatapedza zvifuwo tichipaiwo maprofita nen'anga kana kumabasa takanga tisingaendi tatorarama zvinona maricho tawera kamugomo tichinamata vamwe vachiri manguva yekurima isu tirimo mugomo maprofita kuzama akago back to sender kuna ava vanotiroya manheru tee tiri kun'anga zvipfuwo kupura kuti kusana tisina kana chatinacho tadobhilivha mutangaro dzedu kuti tiri kuroyiwa saka hapana chimwe chati chabata tatongorarama anyhow reckless life nokuti takaudzwa kuti isu hapana chati chabata chichaita chero tikaona zvimari zvishoma shoma taingoisa pampinyi kutsenga zvisina kana direction. Ndodawo kukuudzai kubva nhasi kuna vamwe vanhu mamisha vasingawirirani zveso nenyaya yemaprofita nen'anga handina kuti vose vanonyepa asi be very careful guys. Mamhepo ukada kumatunaidza kuti hei ndine mhepo hauna kana chaunoita because watobhilivha kuti iwe une mhepo inoisa atongorarama mugomozvi tichidzingawo mamhepo ukashaya zivo unoparara. Kubva nhasi ndoda kuudza zvicherechedze misha mizhinji haionani because of maprofita. Vamwe vanhu hamuonani nehama dzenyu because of zvamakahwa kumaprofita. Vamwe zvamakahwa ndo zvavakatohwavo hamuchavonani mose hakuna unovhunza umwe unokuenda nakoko mumwe unoenda nakokoko. Vamwe muri kutadza kubatsirwa nomwana anogona kuchinja life yenyumi mukutadza kutovabvunza kuti makazvigona sei nokuti munongobhilivha kuti vakazviwana nokuroya kana zvakawanikwa nokuroya iwe uri kuona nekundoroyavo uzviwanevo because zvinhu zhinji muri ngoti kuroya vanotoroya vanobata bata iwe usina. Vanhu vari kukwira vachishanda iwe uri mugomo kutenda kusina mabasa kwakafa